Sarushandasi. Makaoma. Makomba muchatomboita. Munogara makabloka. Zvinomira mucho. Tsikidzi dzikatopinda muno dzinotouya. Hatitomboja mudzindidzo. Ekumusoro hatorina mvura. Epasi ndiwo ane mvura. Asi makomba arimo mazara. Epasi 5. 5 kuti 1, 2, 3, 4, 5. Ndo arushanda. Kanzu rinogara ichiuya asi chinobuda hapana. Mosquito hatitomboponi. Mosquito tinofa ndidzo mukati mudengo. Hatitomborari. Asi mosquito anomboya achispray here. Haasati akambouya. Maane nguva yakadii muri munomu? Ini ndakatanga kugara munomu 2001. Ndoke ndakatanga kugara munomu. Saka musati wambosangana navo vachispraya? Tisati. Asi hamusakutya here nyaya yetsikidzi? Nyaya yetsikidzi taakutotya zvisingaiti. Kutoona toti tsikidzi dzikatoya mamutare munomu. Panapa hatiponi, hatirarami. Dai ationerawo zvekuita. 1 neii. Mvura yacho haisi kutombobuda yakawanda. Mutoshanda masimbi mairi chaiwo. Pamadho 148. Tese tinenge tichingoshandisa munomu. Pamasingi mairi iwowo. Vamwe vanotogara vari 2 kutosheya. Saka makutoita zvekubanana majani echishandisa machini. Kutoti ukatosvika wautoda kutosukawo kana wada kumirirawo pane mvura. Wada hako kuti unenge uri mhanya-mhanya. Unenge utotsvagawo pekutogezera pasina mvura uchitoita zvekutochera. Ini ndonzi Suzini. Ndiri mugaro pano paMatimba. Taita challenge yemagetsi. Kubva Honorable Malegwa aripo. Magetsi aya takaisirwa bulk meter. Kana tichiti bulk meter 37 doors meter 1. Saka tuita challenge yekuti mamita edu akakommercialized especially second floor. Tingaisirwa commercial meter yekunzi magetsi acho taisirwa unzi haabiki, haaini, haaiti sende kungoona nekuchaja mafoni. We are paying $5 per day and anolasta zvema hours. Pa 37 doors pa $5 tirupiwa 20 kilowatts. Tapiwa 20 kilowatts. 20 kilowatts idzodzo tika magetsi kana ariko tikajusana 6 11 o'clock anenge atopera. Saka it's a challenge isingaiti. Vana vanoda kuverenga muno dzimwe dzimbawo dzinokemba mbavha. Vanhu vanobatwa munenge muri murima and the staff otonoti kana kanzo yacho ichiona zviri kuiremera hakuna here kune mastands pekuti vanhu tinogara zviri decent. Because hazvirevi kuti mari hatigoni kutsvaga. Tinotsvaga mari but kuti ndizowana mari yekuti nditenge stand cash handiiwani. Saka dai vakwanisa. In sometimes in 2018 I went to council nditoti handine 4,000 ndaidawo pekugara. Ndikatodzonza mastands hatina. Handiti. But wotonoti ndo zvinototifosa kuti tirambe tichigara makadai. Nekuti ukati uende kunoloja handiti neuri aiwa handifanira kunoloja ndirifanira kusevha mari yekuti ndiende pangu. Ndo the reason yetiri kunyanya kugariramo. Saka dai kanzo yacho hatisi kuda zvemahara. Vanotiitisa zvinhu zvekuti tikwanise kudii kunonzi kudii ikoko zvinhu zvekuti toshandisa bathroom 1 vakadzi vese flat vese. Saka unonoona kuti zvinhu zvacho ukangosvipirwa kuti ufambe murima hazvive mune makatitsva manheru muine rima risingaiti. So apa range yacho tichingobhadhara mwedzi wega wega. Rentals imari. So far it's $30 pamwedzi. Vakadzikisawo vanga vakambokwidza vakazodzikisa.
Taona pipe yemvura iri apa iyi. Nesuwa iyi. Uya yapa musatya. Right. Saka pipe iyi kai. Yaiti yakaguka ka. Yakaguka dasoka. Saka China munhu akaita svika mudenga anika. Right. Pipe yakaguka nemvura yana ichera mvura apa. Ichera mvura. Saka munhu akaita svika mudenga. Wanochera China nemvura. Mukona. Saka ndozvaita vanhu. Ino vanati right. Semugari wemuno. Ndekandinotora vanhu vakuchera mvura inogachena. Kwauzvidza mapaipi aya kusaba main pipe. Kwakuoneka kuti vanhu vakuchera mvura. Pasero zozoka. Ikangotsemuka apa pana munhu unopinda muno kana kanzotore munhu ngazi hapana. Toenda here kuti kumvura ndizvo hefu. Kuenda kwarume kuti ndizvo hefu. Ndinononomendina mvura yemuno kuti vanaone mvura yekuti yakachena. Pasero zozoka panoita mvura nesuwa. Vavhengana nesuwa. Saka zvisi healthy. Mapaipi sanga atsemuka yekuti mvura anhu andazaone kuti ndinochera mvura. Panochera mvura wachera netsvina. Munhu ari mufoti floor. Angorasa mvura mufoti floor. Panosvikidzawo mvura pasi. Anosvikidza netsvina ine weight. Saka zvasi healthy. Mukuona. Same nekwarume. Anika kwese kwakadzine kwarume ndinokumetera mvura ino. Kwakwarume magomba ari kushanda mangani. Marume. Marume mvura iri kushanda. Magomba emufirst floor. Ese ari kushanda. Anika ese ari kushanda. Saka i6 ari kushanda. Anika. Toenda mufourth hamuna mvura. Mvura yedu haina power yekupinza mufourth. Mukaona pipe iyi, main pipe iyi. Inosvika musecond floor. Inobva yaguka bhozi yakaora. Haichakwanisi kuwedza mvura mudenga. Inotorasika. Ikauya nepressure inotorasika. Munoona itodzika ichitorasika. Saka inoda kuchinja mapaipi aya. Kwausema mapaipi kuti ati akwize mvura kuenda mufourth. Saka vanhu vanogeza matoileti anaika ane dambudziko rekuti anochera mvura pana kuenda nayo mufourth ageze mvura mufourth. Saka zvisi healthier. Bhozi zvemoyo vanakaita tsvina kana chiimo momo. Makusenya zvemunonga makaita munonga muri mesi. Saka zvinokonzera korera zvinhu izvozvo. Saka munoda kuti mugare mune mvura 24 hours. Mukapinda mazipo mukati munoda zveshuwa. Munoda kugara muichi makachena. Muno matelezi muno. Matanga nechaziva. Kuri maCBO tinoklina matoileti panapa kumatida. Tiri gurupu rakatoti kure rinoklina kubva kuma NHB, maGrekas, mabloko, chimoyo kusvika kucity council toilet yekuzasipo. Saka zvinoitika ndezvekuti panapa pamatida tiri kushanda zvakanaka, basa tichifambisa zvakanaka. Dambudziko retu guru nderemvura. Mvura ndinobva ndakatakura 2 buckets kukwidza nayo kumatoileti ari kudenga. Mukaona kumusoro kumatoileti ekupedzisira 4th floor ndinobva nawo every day. Ndikasiya todaro hazviiti nenyaya yekuti isusu takazvipira kuda kuti musha wedu ugare wakanaka, to protect zvirwere zvinenge zvichizoitika munzvimbo. Ndozvatinoita with the assistance yevamwe vandinawo havapo vari basa. Uyo wamaona wanga achitaura difficult sampinduri atotibatsirawo kana kukabloka kana ukadaidzi mudengo anotibatsirawo. But basa reguru zhinji ndiri ndinotoriita kutakura mvura kubva nayo kukwira nayo kumatoileti ekudenga nemabhaketi. Munoona moniti hadzichatoperi, dzakatongogara dzakadaro nenyaya yekuti every day ndotodaro sacrificing kuti public yedu tisavhikarigwa nezvirwere. Takatotanga kutozviita before zvichingozvipira kuti no kwashata ndotozvigadzirisa kuti zviite. pane makore mangani vachiti 20 years. 20 years. Inini handingati asi hapana chiri kubuda. Pane 20 years. But hapana chiri kubudisa. Last time vakauya panapa vakatitaura kuti veprocurement vakatenga zvinhu zvavako zvinoda kuti zvitekwa, asi up to now hapana zvati zvapo. Idoro zvinja 5 years. Vati zvandinga zvinhu hapana